Auya, Mr. Tell him say Auya, Shegu, AkA Mr Decco. Okay. Wakati kamchira anti shikai wakati pamkana anti pindai matare enyu aya simbisai bakuti ni wane patani shimbo mirai pat bekuma pepa nau pepenurai bekuma nepenyuro tepenyurai mbiri ngai manyisai tikati ngai fambe toso itanono kai. Okay, best before tell my best before look, best before tell my best before best before tell best before asimkana nenguva shinongosiyana so best before tell my best before look, best before tell my best before best before tell my best before asimkana nenguva shinongosiyana so Julius kosindanga ndinyerera machifanenge mosiva apere atishandene asha kunge magemu yepere mgame boti follow manje ni nansere varipo variteti vachifunga vauraya komicho sayakosiva bichi tongogara ninge usinganzwisise zvakuda vakangwara handifadha hati garema vangwarira vakunditiliopoti kozi murudo takawira bhiravira ravanakira vona nzvira wasvira hanzi zvinenge zvemadrugs ofana vemoko asigati ari one wine chimutima hopo uyo batei akupinda nemoyo ninandisi jason machindoera moyo ichi chikambek garema siya hokoyo ndatsamwa ndogona kumbomona sadza nefoshoro konei musingatendekanda kuimbira izviriko izvitoti josa yatungamirai tikatanga kuimba munoziva handipedze saka kunge simon itai mundizorodze tiri pakuraura siyai tiredzende mutsandiise pamiedzo musandiedze amabhebhe uptown yangu hboys lomwane makefs kuta kunge chinoi. Okay, best before tell my best before look, best before tell my best before best before tell best before asimkana nenguva zvinongosiyana so best before tell my best before look, best before tell my best before best before tell best before asimkana nenguva zvinongosiyana so hakuita zvironda vanarondai kurwadziwa nesimba redu mwari onai ingamaiti shora wani vanashorai mwari vakati bo mwana wangu kundai anokanda chira ikudzanai ngoma dzatanga sha udzanai